Makasimba here muri yeZimbabwe. Sekuziva kwenyu ndoitwa madzibaba Tatenda. Ndauya ndimire panapa kuda kuzotenda dai madzibaba Lawrence vanonamatira kumarondera vakakwanisa kuti chipo changu chisvike kuna madzibaba Wicknell. Ndichida kutendawo madzibaba seWicknell dai nemudzimai wavo dai vakaonekwa dai vachinogamuchirawo chipo changu gift. Ndandanzwa nekusekwa nenyika dai vachiti seWicknell vangagamuchira here chinhu chemunhu asina chaainacho. Ndofunga vanhu vaigara vachitaura vachiti seWicknell vabatsiri varombo. Aiwa, ndinoda kukuzivisai kuti manyepo seWicknell vakaonekwa dai vachinovhumawo chipo changu. Ndisingakanganwiwo Saint TV vakandibatsirawo vachinditora mavhidhiyo ndikaitawo mukurumbira. Vakaitukwa zvisingaite pasocial media. Havana kutarisa kuti vari kutukwa asi vakaramba vane rudo dai vasingandibhadharisi, asi ndinoda kuvatenda zvikuru nenyaya yekuti vakaita kuti ndisvike pandiri nhasi. Alright. Saka makanzwa sei makagamuchirwa chipo chenyu naseWicknell, uye makavaona here pakugamuchira paya? Hongu, ndakavaona seWicknell uye ndiri kunzwa kufara nenyaya yekuti ndanzwa dai nekutukwa nevanhu pasocial media, even pakufamba chaiko vanhu vaitaura zvavanoda vachiti wakambotengera here mai vako dai kumba kwako une sofa here. So ndine mufaro even nanhasi. Alright. So nhasi Friday, nhasi Friday mungada kuti paukanzi karumbo here ketsitsingoni nerunyarara timbonzwa kuti muri kuti kudii, uye motizivisa kuti muchibva panapa muri kuendepi mangwanani? Nhasi handisi kukwanisa kuimba, asi nenhau yekuti tiri kuenda pamunamato dai kwaRusape. Alright. So muri kutadza kuimba nekuti vazhinji vanokomborerwa pamunoimba. Ndinoona kuti vazhinji vanotora kunge majokes, asi isusu tenge tiri pamunamato. Alright. Asi nini hanguosa angovenyuka ndongokumbirawo kuimbirwa mavhesi mairi, inini hangu ndakazvimirira ndotoziva kuti mune muri serious, ndosaka ndichiramba ndichiuya kudai. Nedzidzi Maria, nedzidzi Maria, nedzidzi Maria, uyai nedzidzi yemini. Aiwa, tinotenda. Sapa makuenda kuKwaRusape muri kufamba sei? Apa ndichibva panapa ndiri kuenda pana 4th. Ndasvika pana 4th ndinotsvaga transport kubva pana 4th ndakaenda kwaRusape. Aiwa, tinotenda. Toti deno Mwari vakuropafadzai, vakuitirawo zvakanaka sezvamakaitirawo madzibaba Wicknell. So ndinotenda kuti nanhasi ndine mufaro zvekutiwo vanhu vanenge vachindibvunza kuti wakaitirwei naseWicknell chichi. Aiwa, ndo zvandaingoda chete, uye munanhasi mwoyo wangu uri kufara. Aiwa, tinotenda. Tinoti makorokoto nekugamuchirwa chipo chenyu. Aiwa, tinotenda.